After Zambian President Hakainde Hichilema was called a sellout by Mnangagwa's overzealous spokesperson George Charamba and the delinquent ICT Minister Tatenda Mavetera, the Zambian Defense Force decided to withdraw from a soccer match that had been organized by ZDF. Panapa takuona vakomana vachinasvaradzira true colors vaudanyasi kuzivisana kuti aiwa isu takamira papi ende hatinyengerere. Sana mina mashuka nombuda itoka pana unobva subscribe like what on the bell icon. Chitiko chaitika nezuri patakaona kuti aiwa ZDF yanga yakaorganiza a match aiwa pakati peZimbabwe neZambia. Panekuda the looming tension munongoziva zvakaitika kubva kuna Mavetera aitaura mashoko ekuti aiwa Hichilema is a security threat to Zimbabwe. Vana George Charamba vachituka vana Hichilema. Tinoona the situation yakaitika kuRussia yemutungamiri wenyika pakaenda kuna Putin achinotaura kuti aiwa USA is investing much munyika yeZambia zvakuita kuti inova threat kuZimbabwe ichizosara yava insecure. Panapa tiri kuona kuti pane zvimwe situations zviri kuitika pasocial media zvatava kuona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZambia even nepakupusha pari kuita for the Siom report kuti fresh elections aitike munyika yeZimbabwe, tinoona kuti aiwa this government yaED Mnangagwa haisi kuzvifarira. Tabva taona aiwa Hichilema achibva awithdrawa akati mechi yatinayo neZimbabwe tingatozokonzeresa zvimwe noda kwokuti aiwa pane matensions aripo pakati pemacountries edu ari tunobva kuti hazvinani hedu tigare tawithdrawa. Zvinotiza mafungiro enyu munodii pamusoro pedistance yatogwa awana Hakainde Hichilema achiwithdrawa kuti aiwa regai tirege kupinda munyika yeZimbabwe. Vina comment section medu musaona subscribe or like and turn on the bell icon.